you. Ndazviona. Baba ngava ne audience kuno kapfupi. But achikumbira ngava wewe futi tivazive. Makadini yenyu. Nasi da ndiri secretary ya Sekuru Kanengo. Unofara ere. Shua ere. Amenga wa ere. Ambasa Sekuru Kanengo. Ombere moko Sekuru ombere moko. Makule. Matade guru. Chokutenda zvikuru. Mainga wayere. Muzo Sekuru Kanengo waye. Anengo waye. Ishamu. Ibaroi. Guru. Moko. Shikadaru. Shikadi. Mai kaza right now. Timbota oranya. Shikadi. Ende bana shipo. Shikadi. Kafubi. Ndara mwana. Mudara ndaona. Sekuru Kanengo. Do zhinji zinasvika pano. Ndizvozvo chezo kafupi. Makuru wani. Muriko here mudzi. Muri kufara here. Shua here. Ngati chekede. Zvonakidza manje. Ndekuti ndikufamba nemunhu anozikanwa. Apa uri kufamba nemunhu mukuru anozikanwa. Ndiri kudada. Apa iwe uchizikanwa. Ndina Sekuru Kanengo. Mese muchizikanwa. Izvo zvitatitese kuseru. Shuwa here. Matakatese. Asi vamwe haufambe navo. Saka kureva kuti iwe kafupi mira ndikuvhunze iwewe kafupi. Saka kureva kuti munhu iwe wanga uri wani. Ndiri wani. Sekuru vari wani. Ndokubva mawanda. Batati 2. Mva mauya muripo 2. Esatata vanhu. Right. Saka kureva kuti iwe unokwanisa kuisa zvinhu kuzhinji here. Kutora chinhu kuchisa kuzhinji. Woku kudairuta. Aiwe. Anozima plurals. Kutora zvinhu kuzvisa kuzhinji. Andiwe wati uri wani wanga uri munhu. Shekede. Bvunza Sekuru Kanengo. Aiwa Sekuru Kanengo vanga vari wani. Ndokubva vati iwewe uri wani. Kunoti wanga uri munhu. Sekuru vari munhu. Iwewe nasekuru mva maita vanhu. Saka havaya Sekuru Kanengo. Sekuru Zvinengo. Kafupi alright. Zvakuzhinji. Alright. Sheketi ndakadzisa. Bvunza mainga. Aiwa. Kafupi ndokuziva kubva wakadai. Wanzo Sekuru Kanengo vanokuziva kubva wakadai. Hauna kudzidzewe. Mbiri yako yekudzidza iri papi kana iwe ng'anga hombe yemuno muZimbabwe. Sekonengo ndakadzidza. Vakubvunze ipapo. Aripo mudhara apa. Sekuru shu akadzidza here. Aiwa akapfuka akafunda. Sorry, inini ndinozoita ungefari. Ina handinogutsikane zvekumhanya. Sei iwewe uri kuti wakadzidza iwewe? Inini ndakadzidza zvekudzidza. Kusvika pakudzidza. Iwe saka pese pongo wakanyarara wanga wakanyararechi
naitodzidza iwe saka kureva kuti iwewe ndikakuvhunza mubvunzo nechishona unokwanisa kutranslata here kuisa kuchirungu? Handikwanisa kutranslate. Bvunza Sekuru Kanengo. Unokwanisa ita sei? Kutransporta. Iwe what a belief. Iwe kunonzi kutranslata. Kutransporta. Kapfupi translate. Shekede transport. Iwe translate. Transport. Alright, tikurasana papi alright? Transporter. Parikurasa ndepapi kapfupi? Translate zvanonoka. Transport zvaenda. Iwe apa zvikunonokera ndepapi apa? Pakaleta. Jesus. Saka iwewe uri kureva kuti ndikakuvhunza mubvunzo nechishona iwe unokwanisa kutransporta. Kapfupi transport or translate. Chero zvaenda. Alright. Saka tsumo unodziziva here? Ndodziziva. Bvunza Kanengo. Because ndochinyakare chedu tina Sekuru man. Bvunza sekusaizi. Yes, tsika nemagariro. Sa tsumo unogona kudzitransi here iwewe? Handi. Alright. Mwana washe muranda kumwe. Ishe ndiokupi? Iwe wakakwana here iwewe? Ishe ndiokupi? First of all, iwe tsumo itsumo. Chero vakaita ishe vekumudzi, chero vakaita ishe vekwamurewa, chero vakaita ishe vekwana Makingwazi. Ndizvozvo ishe segono. Ndizvozvo. Ishe Sekuru Kanengo. Ndizvo. Ishe ndiye. Ishe ndiishe chete hazvina basa kuti ndiwe kupi. Ndoita kuchirungu. Woisa kuchirungu. Ndoita kuchirungu here? Uyana tati mwana washe muranda kumwe. A son of a king is a slave somewhere. Alpha mudzi ari right here. Ndizvo here? Ndikagona muri Sekuru Kanengo. Agona here? Ndikagona muri Sekuru Kanengo. Alright. Ndizvo here? Mbudzi kudya mufenje hufana nyina. A goat to eat a fig tree is just a similar. Sekuru Kanengo. Iwe kasimila ndekapa kahufana nyina. Alright. Mwana Alright. Mwana asingacheme anofira mumbereko. A child who doesn't cry shall die in a monarchy. Iwe kamonaki ndekapa chero chiri kumusana. Agona here Sekuru Kanengo. Agona tati kudi Shekede. Kana agona muri Sekuru Kanengo. Kana agona iti Sekuru Kanengo. Agona here? Ya unenge uri kugona. Chembere mukadzi azvienzani nekurara mugota. An elder woman is a wife. Is it like just like sleeping in a boy's cave? Alpha. Shad Sekuru Kanengo ndakone. Alright. Apa nanchikupa tutsumo twakadhakwa nanchikuda kukutesta. Apa ndakupa yakadzika. Charovedzera kudo rakakwira mawere kwasviba. Something bitten by bitten, and the baboon climbed the mountain. Wow, it was dark. Alpha. Amaiga. Munoza amaiga mukundiregerera. Munoza amunawo imwe iri nani. Mati? Aperero. Pio tsumo zimwe mu officers mu police. Alright. Apa. Alright. Zvanzi namombo, zvanzi namaiti. Maiga. Makundu kutsadira. Ndinozamawo one. It's okay. Gudo guru peta muswe vadiki vakutye. Amai. Sumwe mwenega pachirungu ka. Indakadzinga uchikoro ka. Ninye kugona. Taura itinzo. Ndakunda headmaster. Mari. Mari. Gudo guru peta
peta muswe vadiki vakudye. In English. Yeah. Mother slave. Big baboon. Big baboon. Food your tail. So that the young ones will fear you. Aiwa anatenda zvapo. Adazofunga imwe manje. Chakanaka. Mukaka urungwi munyu. My God. Kumana paso pepaza. Chakanaka. Mukaka urungwi munyu. Something good is good. You can't dilute milk with salt. Hey, akona ere. Alright, kafupi ko chara chimwe achitswanye inda. Shikende, raperwa yawa. Kutaperwa nechi? Kuchirunga kuda kutswanya. Naimudzi, iwe kafupi wati iwewe ndiwo wakadzidza. Ayo kuchirunga kuda kutswanya. Iwe kutswanya, manje kutswanya ndo kunorira. Mudzi ida kuto sekuru kanengo varuda kutonzwa pakutswanya ipapo. Chara chimwe achitswanye inda. One finger cannot pakutswanya. Alright. One finger cannot twi lies. Echiri dzatswanyiga. Aya, apa wandivara. Alright, kafupi yekupedzisira hangu ndobva ndaenda. Chakurumidza ananguwa. Ananguwa. Ya ndizvozvo. Chisi chako Masimba Dinyero. Hakuna tsumo ine mutambo webhora mukati. Amene dzokumana nekwenyu. Hey, ko mundikumbuke amayo ndasala ndeka. Wamuronda tsimba. Ndaronda tsimba. Ngoma alike machezo. Basharo. Aya, apsara chokwadi mudzi ndapererwa. Kana paine hwani mfana anokwanisa kundingobatsira nehwani yekupedzisira tingokunda mukomana wezvipere. Pane mukomana wechidiki. Alright, ndikunda hwani kamukomana kechidiki kangotipawo tsumo hwani zve. Pane anoziva tsumo here apa? Nditerute. Kamukomana iwe uya pana apa mfana wangu yauchimhanya. Kupera mumusiya wewe. Uya neipapa, uya neapa. Manya tsumo yako. Uya neapa. Nditerute. Hey. Mpei. Alright. Zita ndiani? Brandon Singano. Une makore mangani? 12 years. Unodzidza kupi? Connection. Panapa tukuita nezvei? Nevetsumo. Alright, ichiti patsumo yako tinzwa. Nditerute. Yakutizaka. Chimbono shandirwa yakutiza. Pane umwe here ane tsumo iri padhuze ndikuda kukoma kamungu. Hwani mwana wechidiki, hwani wechidiki. Sekuru aripo here? Mwana indo fana ushandirwa. Aripo here wechidiki ane tsumo hwani? Kumudzi mukutita kuna vana vanoziva tsumo. Uya kunokiwe pinda nepapa uya uchimhanya. Nditerute. Zita rako unonzani? Not talent. Talent ani? Basi panonje. Uri grade chi? Form 1. Unodzidza papi? Connection. Right, ndi talent. Wati une tsumo kayo. Ndoda kuti wewe undibatsire tikunde baba ngava. Rutaura kuti vakadzidza kupfuura inini newe, but ndiri kuzviramba. Ndipo tsumo yako. Charo asai chano chakwidza hamba mumuti. Charo vasei chando chakwidza hamba mumuti. Yabva kuna talent. In English. Yes. Yabva kuna talent 4-1. Talent. Kuti achokwadi. Tsumo yawataura kai. Yakaexpire kudhara. Sekuru Kanengo oye! Sekuru Kanengo oye! Tisingadi kupedza nguva. Mavoko. Tinotenda. Tisingadi kupedza nguva. Vatanga vakamirira vasvika. Nguva ino tinaya kunopa manager Baba Kanengo kuti auye kunozivisa. Tinotenda. Magadi vese. Unofara hereko. Chekutanga ndinopa kutenda mambo wenzvimbo ino
Chief Nyakuchena tinovatenda nenguva yavatipa munzvimbo yavo kuti tisvike vatitendera panguva yakadai. Saka nguva iyi tinofanira zvakare kuiisa kune musika vanhu, nokuti chinhu chinonzi n'anga zvireve kuti munhu yeye haagone kunamata. Chinhu hwani chatoda kumboedza kutaura pakabva zita rokuti Sekuru Kanengo. Kurava kuti vakanengo vaimbonamata kumasowe kuchechi ndoko akabatwa nengoni. Haleluya! Saka munhu wese anofanira kuzvipira kuna Mwari, zvozoenda kumidzimu yedu tichitenda mambo wedu wenzvimbo ino atitendera. Naivo vemitemo vari pano vayozochengetedza runyararo kuti tiite zvinhu zvedu mugwara rakanaka. Saka tinotenda kuhurumende yedu yatipa vemitemo vauya kuzochengetedza runyararo munzvimbo ino. Saka ndisiri kuda kupedza nguva, ndakupa kuna Sekuru Kanengo musanganidzane navo. Tiriko here uko, tiri kufara here vana vechikoro vari kuenda here kuchikoro? Vana vari kuenda here kuchikoro? Tinotenda, sanganai navo. Makadi henyu vabereki, hatina mashoko akawanda yatingapedzepo zinguva ino ndeyekutidya. Chekutanga ndinokumhoresai mese nevana vose. Mubvunzo wangu wadanitanga ndambobvunza ndokuti vana vedu vari kudzidza here kuchikoro? Vana muri kuenda kuchikoro here? Pasi nesatanisti, pasi nevaroi, pasi nevanhu vanokanganisa vana vedu kuti vaende kuchikoro vazova maticha mangwana. Nhasi ndauya ndakapfeka sutu kuratidzira kuti vana vechikoro vafanira kuenda kuchikoro, nokuti vanga vakutya vakaona vana vakapfeka masutu ati vanhu vaya vatanga futi zvapera kusisina kuti zvakare. Maoko, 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 maoko. Right, nhau yedu tida kuti timboti gagaga, tida kuenda pachikoro, tizvoda timboita pachikoro, todzoka idu pachikoro totanga kufara. Vane matambudziko munoenda kuseri moona 1 and 1 nasekuru tichitaura ikoko. Izvi zvino zvidati vamakingwazi vamborova tichigadzira tikwanise kuenda kuchikoro. Muri kundinzwa here uko? Aiwa, ndiri kutenda nokuungana kwenyu kwese kwamakaita. Ndazviona kuti mune rudo, pasi nekupondana, pasi nezvinhu zvakaipa zvese. Handitika? Ndatenda hangu. We're gonna
kuti waedza wakuru waedzika idzi notyora vanhu makumbo mira ipapo kwamutokoka takabudisa wabva munyowani but tikunzoona kubudisa rimwe futi ka saka tichambosiya tarirova panapa risati rabuda racho regore rinouya nere rinouya racho nera 2032 2040 iripo latest here
Nyatsa. Pane vari. Wandifungisa washakabvu. Kati pane polisi. Iwe dzokorora. Kutamba kwako kwatondifungisa Katarina. Iwe adzokero. Adzoke. Marikuti adzokese mangu mudenga tione. Nesi. Right Niger wanzipo paipa yasiwa. Kutamba kwa lips. Adzoke. Inji ni ombe. Arikuti vatsoke kaita isoka tuone. Aite manyemwe. Vakomana. Ndirikumbira Zimbabwe pano. Right, Chichi. Antu utsokorodze ipapa papa itwa. Amene zvachiitika muZambia ndaona muine mvutu dzakazicherwawo. Ipapo. Choa munhu nazi. Apa itwa sei? Pane itwa sei? Vaga nengonda timuri chocolate. Baba ga nengonda timuri chocolate. Wabuda shage gada irogani. Wabuda shage gada irogani. Aditi vano vari berige alesi. Tinoda vano vari berige afuru. Kana maenda kumuzimu vataunye. Kuti zazina kono ndiri chimakuruwani. Kana baga kebaga lepini koti. Aiwa inomira ini. Aiwa. Ini nazoda kuimba nevanhu vari kuno kuzomwi. Ndakuimba nevarume. Tundakudairana nditi. Right. Chiteererai. Vanonhuwa mukanwa ndati musashame shame. Mukatozokonzeresa air pollution. Akaba mombe zvose nechiko chikare. Ndokutozoba tokungena naTaliban. Akagara zvake pakatakishopu. Achitomwa tii, hopu nemapopcorn.
akaba mwana zvose nemana bugeni ndokutozoba tobunge akavarayirwa akazorohwa bhutsu ndakavarayirwa akazoguma chitima ndityora mbabvu musanditetekiteki nekaserufoni ndichichamba spika bhebi ndinokunyepera helowa maive mwana ndiri kwamutoko bhebi kunorira pele mahombe mudenga muchiti gono wakaipa mahombe mudenga muchiti gono hakusibhora izvi laikipope pakasiya kumana andei pakasiya ipapo
vashasha 2 vanoti vai watopedza vakadzi anditi mese munokwana vari tiri kuda 2 vakadzi vari kuti aiwa isusu tozvinzwa muropa ndivo ngavajambire kunoko vangoti ipo pai manje patasira shasha zichiuya rere topechi pebasa rere shasha dzouya here dzouya shasha ngadziuye kana pasina shasha zvikaramba toedza zvimwe naichero ipo pai pashasha patauro Yotanga ishasha hii maita kiwa makomana bana nobatarizwa shasha tawandisa right rasa anaita leo chipochinja nai mwoko munenge roni pasi anzi dzika shamwana zvaramba pane vahengi wakwa anzi iwe hausuku nyatsoita vanorwadziwa newo right takuda kumboti kupinde comrade mujamba jecha bipo pai right bipo pai anzi varida kupedza nawo sisi dzokai panapa uyu tambomisa anohasha anochita anorira pene uyu azviitani mira sisi vambopedza
chimbotazoka vari kukona chimbotazoka vari kukona zvirukuita yemashulo shuwa here moka munenge munosaiti vanyengu ipapo nekuda kwenguva mapingwazi aripo kapupa aripo eka ingoma msidzanwa magwenya mbiri ariko haisi nyaya yadiki yatiri kutaura right takuda kuti vakomana vambokuzivisai kuti indiani handitika totanga neupi anongopedza achiita zvaanogona kuti muone kuti anogone reka kuti agone toda kutanga nemukomana ane remadzovero uyo mudhara wemha ndiwe mhanza Aroni, ita zvinhu zvacho vanhu vazive kuti iwewe unobatawo. Amboita gwenya mbiri achitamba nyika dzekunze dzapimbira simudza ipapo anonzi Blessing Katama nyika dzekunze dzapimbira Nazi we rasta 5 ndia kupedzezera
kune vabhuka kuona sekuru Kanengo avauya sekuru Kanengo vada kutanga saka endai kusei munobhadhara mari dzenyu vada kuona sekuru Kanengo mari dzedare endai kuseri kuofisi kasirai musadaro bai Girini jovela kunoku murikupinda vanhu nditi vanogondera vanava muri kunakidzwa here simudzaimaoko mudenga tione
ndichavapa ndikutengera vana vava uya kuno pano kuno inoita ireyo shuwa nai ndara goro shuwa here ndara yes baba tatakangana wanga pai papi futi takatipe mahwani wanika uyangari dzaka indime mako pinda pai warungu wakamira ngona timoita sei ndoita alright mina ndakuita ipapo muningina wangu tino mukasi wavene mubate wa muze akatorwa nemadhinda gori aya watonyurayo aihadiva plasma varipoyano notendedza plasma shuwa here hamuna pawa imi mbomira mudara havana pawa chiboridza imwe plasma here shuwa here engineer waraiti tunakubaite kashomo vijana vakomana waona kusatikira watambo pamusoro vabereki tokumbiro vese vasati vabhadhara mari dzokuona sekuru vasati vabhadhara mari dzokuona sekuru uende kuseri kuofisi kubhadhara mari uku vada kupedza nguva dzekubhadhisa mari saka kumbiro rubate nguva dzenyu rubatsike nenguva tatenda
apa ndani wanodza pane jowa jowa ko